veguta rekuharare kwatinoshevedzera kuti Kambu Zuma section 5 muri eZimbabwe. Vanhu vamuri kuona ava vanhu vane kumabasa avo kwavanofanira kuenda mangwanani anokona muda kwesiwa bati panguva ino vari panapa izvezvi. Wai vari panapa muri yeZimbabwe? Nzvimbo yamuri kuona iyi muri yeZimbabwe chitebhe ichi chinova chinhu chakaiswa nomumwe munhu azoita mabasa. Mune mudzimai afiremwo mushure mekunge atorana newanga achiwadzana naye, asi pakati peusiku umwe azowanikwa Mwari vachitora nguva yake aripo imomo. Saka pari zvinhu zvemhuri yeZimbabwe vakamirira mapurisa kuti vagosvika vagoita basa kuti chii changa chichiitika, anga achirwara here kana kuti pane zvanga chiitika. Asi shoko ratinogona ngokuudzai mhuri yeZimbabwe ndezvokuti murandakadzi anga ane muchinda wake mukudanana kwemazuva maviri. Pazuva ranhasi usiku mumwe ndopaazoona kuti umwe wakaita sei apera. Asi nyaitika ndeyekuti izvo ati iye akarara anzwa senge mafootsteps kuti munhu ari kufamba paapepuka ndokuzwa kuti munhu ari kutofamba aita senge ari kuchatarika ari kuenda kudhoo. Ndopamubata akati uri kuenda kopi achibvunza sekuti munhu maoko ake akuita senge akoma, akambomubatisa spunu kuita sekunonzi pamwe dzimwe dzenguva dzingaripereka onda sei. Paamurarisa ndopangozoona kuti munhu wakaita sei, munhu apera. Ungave urwere pamuchaziswa nechipatara but panguva ino mhuri yeZimbabwe Kambu Zuma section 5 imomo mafira munhu vari mukati mekudanana. Hamene kuti mazori vanouti kudii, asi vakaroora tinoti baba namai, asi ava pasina kuroora tinoti munjolo. Tatenda mhuri yeZimbabwe regai timbobvakira kumabasa chokwadi zviri kuitika paKambu Zuma section 5. Tatenda